ndamuka munasi ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Mama, inzwai mama. Inzwai arikuchita uyu. Arikuchita 7 years. 7 years. Naizi yako ndakutemwa nemusoro andizi mai vako. Wanzwa? Sanditi mwama sina nebasa resu chirembedza marume andizi mai vako. Ndonzi mai vamagi kwete mai vaZebhedhiya. Mama nanyu. Aifa pamberi pangu mani. Ndifemera pamberi pangu ngebruto kugara pasofa. Nanangoti pangu so mai unoenda kuchechi mwese. Saka tiri kuchechi. Muchiziya. Tiri kuchechi here. Sumuka ipapo. Pano pachechi here. Mama, anditi kaendeka namasofa onesa kuziva kuti maki musikana wangu izvi ndikukunzwa nyaya dzakawanda kuti chichi ndikumufunza mota yako ndeani mota yawo inayo akutaura munyemba ndikuzvinzwa nyaya dzacho ndingodzidzwa nevanhu. Engagement ipi? Karini kako katinga kakasvika pakutangura kutange kachaitisa mwana wangu tetanus uchingoti takaengeja kusungirira mwana wangu zvangu kuti anga kuri pangozi. Kari kupika kaningi kake? Kari kupika ringi kake? Iwe uramba kapfika kaningi kakadaro kuti zvite seiko iwo. Bisa. Kana kasabve dambara nechigumwe chako uko karingi kakwa. Ukupengerewo. Engagement yeye uda kuti udzeva. 7 years. Kuchida kutambisira mwana wangu nguva chete. Kukura kati kugadzira foundation wedu we. Iwe siyana nemwana wangu. Ane mukomana wake adatomurora. Zvezve 7 years warutaura foundation usvika rini une chii chaukaita pari pa7 years izvo wakaitei? Ichi mwana wacho akaitei iwe akaita zvakawanda. Iwe rako basa ndere kungoyo uchitaimira chikafu every Sunday uri pano uruda kudya, every weekend uri pano utotaimira lunch kusvika sapo ungoripo wakagarira chikafu. Makinamba kuchita here inini? No, baby, it's not about cheating. Iwe wakaramba uchiti baby kurombeka chanetsana. Ukamuona kupi munhu wakutotongesa mwana wangu manje wakutomutongesa zvandakakuudza zvekubaza naona kubaza kwako. Okay, do you remember that dinner wataifana ndasiya kucheche? Yawakamisa yawakatadza kuenda uchita una hembe dzokupfeka iwewe wakamisa mwana wangu mutaundi uchinyepa kuti ukumigira mari basi iwe kupindura. And so remember I went ndega paipa, but then when I got there ndopandakamuona ariko bata kwa Mwari ndiakandipa kudzoka kumba. Mwari anoita zvinhu nenzira dzakasiyana siyana. Dai ungori kwe wakaita chikweko kumwana wangu ka angasingambomane murume akada kumuroora muchinji mwana wake. Ungori ndine degree kusvika rini ne degree rako iroro. Ndikaoma kumana ngatikutraya wana kumana. Ngazviomere uko kwete pamba pangu. Pana basa ropari kuomesa nyika. Enda basa ropari kushaikwa mabasa. Itsvaga ikoko munoudzana zvinhu zvenyu ikoko nemadegree enyu. Siyana nemwana wangu. Yeah? Chikuita sei? Ada kudzwa chokwadi kana usina mari usadanane nevana vevanhu. Onyebere chiyo chinofonera uchiziva kuti at least ndatombokuudza chokwadi personally panodai wazongomukonzwa amakuwa kunzi anzi makarorwa. Uchita iri wakamuchita unzwa urombe hwako nedigiri rako kuchita mwana wangu kupenyu hwakanaka, kuchita mwana wangu kumuvharidzira maprivileges ari kunze uku, kumuvharidzira maopportunities ari panze, kumuchita. Wasina mari toita sei kwako mana? Meno toita sei kumana usina mari wako mana? Rega ndikuudze chokwadi chisingarwadzi mwanangu. Kana usina mari nedigiri rako rangoti digiri zvichakurwadza sindo chikwadi chiripo. Haupfeke zvakanaka, haugare pakanaka, haudye zvakanaka, enda haunyenge pakanaka. Imistake yaungatoita pana magi. Nyenga musikana kanaka kudai so. Ngoti wakamutaimira chiri mwana mudiki. Haurongedze mabhora pakanaka kudai so apa. Musumuka wamaratidza. Saka yanye mari. Yanye mari ndizvi. Rudo nemari so. Unonzwa? Rudo nemari bhandi nebhurugwa kana kuti skava nemuridzi wayo. Hazvimbofe zvakaseparata zvisiyani. Nekuti pane rudo ndo pane mari. Mukadzi anoda kudya zvinoda mari. Achada kuenda kumaternity kwacho zvinoda mari. Mwana achada preparation zvinoda mari. Ini nambuya vacho ndotoda mari, ndoda kudya. Saka pana zvaunombonudza kuti zuva rombotoita sei ziri kutsvaga varombo kwete kuno murombo kumurombo kokuku tsvaga basa.
I tried. Bamkuri paipa last time wakatizoni kune basa ndauye. Mana, ndakaita developmental studies guys. Ndopika mama grapes ku South Africa. Tomukutaura ere nyaya idzodzi guys. Digiri rako rorora. Rinobvisa pfume, rinobhadhara machekenya ndebvu. Rinobhadhara mafukidza dumbu. Kana kuisawo chikafu patebhuru. Antiwanzwa anouya kuzotemera chikafu panapa asi une degree. Degree kuita sei kwacho. Saturday chai mwana wangu arikuya kuzoroorwa pano. Ndichitonhonga mari. Iye akachanhonga nyangu ndovandicharongedza. Manye wandichikuitira izvi zvakawanda ndichikuitira kuti mupinde maconference mama kunyorwa ndikakuconference. Saka kudenge rikwa kundipinza. Zvimaconference izvo ndozvauda wandipinza wakandipinza pagedhi redenga ndo pandingati kurespecta kuti kundipinza maconference. Saka akuziva kuti handina mari kubhadhara conference ndiani. Ndakamboramba kumabhadhara. Wende buda. Chibuda. Sorry. Really sorry unzanini. Kumbira mari lift ndiende. Kumbira unani? Mimichira nayo. Ziri kupisa panike kasi tuovu